Right, panapa patiri road iyi inobva kuHarare ichienda kwaBhora. So pana patiri just some few kilometers kubva paimbova netogate riya rekuenda kushamba Mutoko. Just some few kilometers, less than 10 kilometers, ndo paitikira tsaona inoi along Harare Mutoko road handiti tisati tasvika kwaBhora, tisati tapinda kwaMurewa. So ndo paitikira tsaona yetrack. Track riri panapa. Iri track ranga richibva kuJoburg richienda kuMalawi. Sekuona kwenyu kuti roto rine number plate dzekuMalawi. Roto rine number plate dzekuMalawi. Paitika disaster chaiyo, pakaitika disaster yakakurisa. Paitika disaster yakakurisa kutoti anotova ma1. Sekuona kwamuri kuita musoro wegonyeti uyo uri uko some few meters from here. Sekuona kwamuri kuita ndo zvaitika panapa. So trailer yachona iri panapa. Yanga yakaloda madrum awo anga akatakura thinners. Madrum awo ane thinners nezvimwewo zvanga zviri mutrack iri. Iro disaster yaitikawo panapa. Tsaona yaitika mumugwagwa umu. Toda kutenda Mwari nekuti mutrack imomo driver abuda. Driver haana kukuwara, haana kufa. Haana kufa. Mutrack rekuBlantyre rekuMalawi. Haana kufa kana kukuwara. Ndiye aritori uko akagarapo paaritori zvake. So ndo zvaitikawo panapa. Tichida kungokurudzira vatyairi kuti ngatifambei zvakanaka nekuti uyu mutyairi akarohwana nemotikari diki. Akarohwa nemotikari diki kana kuti vakaita head on nemotikari diki. So tichida kungokurudzira vatyairi kuti ngatifambei zvakanaka munzira umu. Tipanane mukana pakufamba apa. Tipanane mukana pakufamba. Tichengetedze upenyu hwedu pamwe chete nehwevamwe, mamwewo maroad users, pamwe nemidziyo yatinenge tichifamba nayo. So ndo chatangosangana nacho tikati tigare takuzivisa zviri kuitika. From Uncle Saint TV crew, for now tichiti it's much love and God bless.